kumuyimire Dremouth mpo Dremouth kana kapengwa ndichikanda tedroza nitazotenga $3 ngasiuzia price saka yo kana uchiwana $3 kuita wega iwanzi uzoda kutsoma nesupa yangu zvinezvapa mazvoya atange tense ndizvo judgment inofanira kugara itongoripo noti judgment yangu inini already andiongo tanzania open for business watotanga zvinhu zvako program yako yekutofira program because unenge watoshupa yangu saka uyanorovero uyu Parkerson anorova ndoma yavangamutona because kana tisatamburawa newe ungaconsider zviro kana wandoona ndopandopandokuira uramba kuti unorova aiwa ini ndorova asi wakaona iwe totanga kutokutsomera izvozvo uramba ndopaunozunza urambe because mapepa edu tavhura pachapter 1 unonzi haurambe kana wapika chiganaza urambe chiganaza pamberi nechi nechiganaza bato Haurambe Bato Rako pambiri unofanira kuteerera mutemo tisa bato raunofarira futi unoona kuti kana uda kudhonza manje bato iroro kuti ritambe muligi iroro kuti bato iroro nemhuri dzayo nambuya wadzo nembudzi dzavo dzeshe chechikoko ibho mukona mutara ndongogara kana kudheni idombo nenyaya dzaivangoudzwa nevanhu ndoba ndabvunza kuti mamaudzwa nani ndevanhu vaiva vaunongoona ndovanotoenda kunokumerura ana Parkerson ndo vanhu vacho atonditosoro dara vanotoenda kunokumerura yoza ndikarova ndasarova that's me but you kana tisatamboshiya tese handifungi kuti unofanira kutanga une simba rekutaura alright ndambokubvunza Josiah wakamborowa naParkerson atamborove saka ndopinga ndikakubvunze mubvunzo wetakamborowa tese aiwa ndikumubvunza musiyapindure achibva wangota dite uri kufila fomu uchibva ndara zuva racho nguva yacho tatikaita sei ndirimebedera because handiriziva tenda kutitange ndokupfurira aiwa zviriko zvakatsivanozodzora manje because mukazotanga nyaya yacho haipere panotozochaikwa kupenga ndozopedzisira wakuti watosuba wakuti dafuti mari yepengwa mandimugona but murachiramba zvinhu zvipachena hada kuna chinhu chinobhohwa sekuramba zvinhu zvipachena dai sinzi azvisungise kuti azvisheresekakanaka because chidoro chekuti takuta pasegregation chakanaka chinodhura ndokwanisa kuti uchimwa ndindega chinodhura chiri right pakusegregata vamwe apana panopika weshe kwaari weshe Ajana. Unaweza hapa mangambiro ningotoita vai. Last see. Unaweza ngoto ndimai manje. Pane batozvikana vanhu manje Gweja racho razotora muchindiro mukupi. Unaweza kuti uritori beno pomba amene panotara chitishi. Hazi mazano kana uri mwana wa mama vanotokuti garo asara. Bozi notsomekana siri. Saka uyu mwana wa mama. Unaweza maplata anditi mwana wa mama ne kwanza langu chako kwarutora. Ngakumana acha. Bawani yayo. Bawani. Ndamuvenga futhi. But I still noti vanhu vamuzati vanobwera vakakufuremera nyaya yamudharaka hani mamimboti anaye paipa uchazozi achafamba achitaura achafamba achiti mudharaka takaenda naye kubva kwamini kwanga achitanza mune muchitama paisozi aida ngada kuti musechwe kwaya kudowntown kunosechwa vanhu ane utsinye mfesuyu ndozvavanoita ndisochana musociety vasingade hapana dzimwe bhodzi ndotamba naiva anokuenderana kwabereki kwako ubva kuti uyu tinoita naye zvakati woziteta kutamba handitese zoti mimi muchiona aiwa but iwe ukuramba kuti unorova mutoriro aiwa taura chokwadi
kana mbaine munhu akaputa neni gozizaziva kuti kune munhu ndangozvarwa ndirizoteaakoma Chimimba asi kana wakambodona chiri kana wakarova neni open to come and say ameno ofa yacho but weishaiwana kupi inini mantorera makati chipandemic chekristu changu chikafanifana kuti vanhu age group yangu akawanda vatangaurova unfortunately yone stress iyo besides haisi stress ava ndononipa stressa kuti ava vanhu vanganipa ava vanhu vanganiwa rasisini vhati inoda mwiwa futika mudhara mukona vhati inoda mwiwa hadi kuwanzwa manje saka vamwe vakazoenderera panext manje vatienda kumatombo kwagwara mvura yakazita sei yazotadza kushanda manje saka yamixup teuro nedombo mukati alright saka kunwa vari kuita supu ari kutotibaiza hanzi disbruce ndorukuruku zvachotichitaura What a problem? How these guys? You know what's that time? What a yes. That's what so mention is almost there. Kutanzi sipasa. Neba garamara ni mchungura vanhu vari kuita. Ndimarukazi makondo wakandai. Ndotatura. Ndatora packet yangu mazari atavanotingesa pana unongochondishora ndichena ndadzoka kuti nditengere mugu. Ndikati handisi kuda wautanga kuti taura zvimalanguage zvako zvikuti peu zvimameno. But Parkerson, knows what the language yako itoriko. What anotanga kumecha kuita sei? Antu ziyaziya kama language yacho. Mecha puru. Apa gara tikama puru. Chi. Badia tag. Puru anda kumecha. Akumaziya masase ndingirindira. Enende. Enende. Ndogara navo zvapati yo ukatora mukusa anosenza kutsvaka nano vanonwa mutoro ivava handiti munototi akaziva language yacho anenge achitovaziva nacho kana kuti zvimatauriro bozi anenge achisenza nawo andovaziya ende angonotoziva kuti uyo ano saka kuonda kudaiwo inende ke aisinzara ke azinezi tora mapicha angu andinobva palingeto inzara iri aiwa isinzara ndoti kutora parindega pare nyama 1 kana kudya nzaudi kudya because zvese vanongoti zviri imemo hanzi rinogutisa mbaubu paikuro sacrifice zvake kutadza kutenga jembe kuenda kuponde because hanzi jembe riri imemo mukadzi arimo zvese saka vana kana chimwe chavanozimbofunga peuzhinjeti ndisekurongwa nepiushi kudala ndikuya pangwai ndenichibata zvinakidza pangwai ndozibhoikandozivandoziva aneda chiruti chireji ndamboti mumbondiendesa mbesi ndimboona zvamunenge muchiita toenda kupi takuenda kuhotera anytime akutira anytime ndongoona bata nditore video akutira anytime ndofane kurowa amurove gunda rinoenda novhutwa rinoenda mutotitoti hariendi asi marikuru atikasvika panzvimbo avantoziva ini ndito kuti musaendeka musachengetedze foni yenyu iye atomusimbisai kuti hariendi
Alright. Asi Zimbabwe benefit of doubt. Pane moza zvambotara Zachizobirwa. pane kamuka 60 cents kaanda kwedza kuputisha. Anenge akugara akadai so bani muona manje kudai. Pasinoitwa izvozvo anozvitonga ari asi ari creator. Ane something. Alright. Saka upone. Ndaenda upakuti. Right anokuti andiri kugosto. Ngaiwa amaita bho. Shoot. Tisachizovatsvagira zvedu malocal venue. Alright. Makebhelepe tikadaiso but avabude futi imomo pakasangana navo matustori vari maziya Alright. ainge ari zishasi Iri bho wangu. Shabwa. Takaenda. Useke chi. chamutonga zvamu ndorozotama shamwa dzangu kuwira napa time yangu yekutamba notano abi aita sei achamwana yako yakazotadza kuona kuti kupfuurira isingaroitambe nezvekuti But inokurudzira kuti muregedze. tiregedze kwandiri mungatoti kana wazofurwa naJosiah idandifina muteera because Josiah nika vanhu vake kafolinga kana vanhu vakaitisa Iwe hausida kuregedzera. ndapadhuze ani madegree manje mukuona manje mudhara ndine mafollowers akawanda manje mumwe anenge achibva nekoko mumwe achibva nekoko tobva tangoti ande koko pina takatoenda masports akatotanga anotanga intern kuzoita maunda floodlights ndo mahwambe yake vamwe vanotiza ndopavanotanga kutiza Alright. zvekuti dai vaizogona kubika vaizondoita kaputuka vari wani manje vanenge vakuda mabest cook akaita zvisi ndane makuka ndinechikokukirwa zvangu ndakagara But you are your best cook. aona pandobika pane pakaipa ringe rimishira kaita apo ndobika nopfuurira Alright. rinosara riglazi kwete rine manga rikwasairinkipa andise glass oibhesi simgoti kunge delight. Alright. Airi bho.